ndoita seiko ndodima ndotangira koi manje naini nesira vasingozviziva baka vazhinjo ariwo zvinhuka kuti ndodzika ndivanyepe nekuti handingamborara pararire plus ndikuda anondibatsira futi kuti andiudze kuti mari yacho inoshandisiwa seiko kuti ndotanga ndaenda kwasabhu asi mai guru mai ndoita zvinotodini kuti wakasvitsa shoko iwowai vanoesa uizeva mai guru mai shoni manje ari haanyanyi kuita makuwa bamanje anogona ngaaide kupaira banyaya iyi ndide kusvika kuwanhu bai plus ndoda kubatsirwa kuti mari yacho inoteka ira sei ndoishandisa sei asi kuti ndofonera saira wangokubhinga mairi mai serina vai vandinyepe kuti mari yacho ndinoishandisa sei plus handina umunyepe rega ndimufonera ndimunzwa haro makasimba chero naye mai serina ndakasimba inini ndigogo atariro iwe gogo atariro kamu ndiro penyu ene ikamiwewe uri seiko nemakumbo akoyo pano kanyaya kanoda kukunyepa kuti undibatsire waona ndatoona kuti ndingadoite padzimwe 3 days ndakandonyarara pasi kuranika zvifinuba mereniya kaakaroriwa mwana wangu mereniya usikana wechinhamba wechikriwi akaroriya mari nezuro akabvisiwa mombe 10 dzinotsika 10 izvozvi dzirimo mudanga umu 10 dzimwe dzakaona mazamu dzakaana mazamu adzo handisi kukoneka plus pakabva pandine 10,000 yusa pamusoro kukwamidzira pamombe 10 dziye ndiwi aiwa chakaita kuti teke kukunyepa kandakanzwa uchitika muno makumbo ndakati chazita kukufonera saka ndati izvozvi ndikubvunze kuti kuno mari yemarooro inodyiwa sei ndikusaya pakutangira inodyiwa sei ndondinyepo ne 10,000 ndoita sei ndotodini ndotanga kudenga chiko ndoiteiko nayo iye mereni yevamagoti hure rekumadzeka nyasha dzakatinzwawo gore rino kwaiye vakakaroriwa chera taroriwa haasati nyasha dzakandiburukira hure rangu rakabvisiwa mari saka ndandichishaya kuti kuno 10,000 yusai haasi maranzika aya uri kuzvidzwa here ndati ndoidya sei inodyiwa sei mari yemarooro inodyiwa sei inotodi ndikukonekako